tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare kwaChief Chiduku. Munotondera nhau yaTencent. Last time makaona mombe dzakabviswa. Uyezve padare rekupedzesera pakasiya pataurwa kuti vanhu vachauya one by one vachizoripa. Uyezve munotondera akapedzesera kuripiswa uye achinzi taura waunoda kuti azouya next. Akamboedza kutsika vakanzi iwe handisada kurwadzisa kana uchiri kuramba, taura unoda kuti auye next. Naizvozvo waakataura ndiye ari kuuya mudare rezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai tione kuti muzuva ranhasi mombe dziripo here, mombe dzakakwana here, Tencent ari kuzonyemwerera here kana kuti achabva akatsamwa. Asi munoziva kuti kutsamwa kwaTencent zvinhu hazvizomira zvakanaka. Vanhu vese vakaungana pano tine nyaya yataunganira pano, nyaya yakachukua miti nekagandi. Gandi nhasi ndiye ari pano. Unga nyaya yedu vanga vari pano vanoziva kumashure maitiro atakamboita nemafambiro yakaita. Nhasi Gandi ndiye auya nenyaya yake nekachukua miti. Ari pano here Gandi? Uyai padhuze. Ndikachukua miti wacho pavanga vamborira sitime apo pana magaya apo ukaswedera ipapo zvakanaka kutindwe vanhu vachitaura muzukuru chukua miti penzera pasi apa vachukua miti anyifuma muri musiya papa nhasi rakasiyana nemamwe matara anditisimboona nekuti vanhu vanogona ngo vachingotaurawo ari vachingodedzera nekuotaura. Dare iri rakasiyana. Mambo ari kukurudzira kuti vanhu vazvibate, hatidi vanhu vandokusvidzira mamazwi kana kuseka zvimwe zvisina basa. Dare rino iri rinotaurwa naGandi nekwachifua miti. Mambo aripo kuona mafambiro enyaya nemataurirano achaitana nekupana kwanda zvinhu zvavo ndobasa ramambo. Mambo vavimbisa kuti kana paina anozoshaya hunhu kana kusagarika zvakanaka anobudiswa mudare. Tizofanira kuteerera Gandi achitaura nekwachifua miti vachipindirana naye ndovaridzi venyaya. Dare rakasiyana nematara atosita mashure. Ndatenda kundofunga nguva ino tinda kuisira kuna Gandi kuti saka iri kuna Gandi hanzi munogona kutsanangura mafambiro akaita nyaya nekutanga kwayo kusvika musvike pamasvika nhasi. Mambo achazenge aizobvunza mukati muzvavanenge vaida kunzwa zvichienderana nekuti kwachifua miti vanenge vachitaura kuti nyaya ichitofamba. Saka Gandi mukana wenyu kuti mutsanangure nyaya yenyu. Chakusvitsai pano muri nhasi muri mudare. Musore Mambo Chiduku, musore madzishe, musore vadare, musore vana baba na mai. Ini ndinoitwa Isaac Gandi. Ini ndinoitwa Isaac Gandi.
ndauyawo pamberi pedare renyumambo. Ndine nhau yandakaitawo 2008. Ndakatadziranawo nevanhu kwachipfuya miti. Ndine mhosva nawo yekurova hama yavo kusvikira pakufa. Hama yavo inoitwawo Tensen kupfuya miti. Saka ndauyawo pamberi penyumambo, pamberi pedare, pamberi pavanhu kwachipfuya miti, kuti ndizvirerekewo ndikumbirewo kuti ndiyanane navo, kumbirawo rugare pamberi pavo nhasi. Ukavauraya zvakabva kuti ungobva kumba kwakunovauraya chii chakaita? Zvakaitika ndezvekuti 2008 murume uyu Tensen aive aine mombe dzaanga ainadzo. Ndadaidzwa inini saSabhuku, ndakanzouyawo panapa pakauya mupurisa wanga ari mupurisa wangu inini waSabhuku, ndiye akamhanya kusvika pamba pangu. Ndobva kwakwatosviba usiku, ndobva ndauti uyai kunoku kune murume abatwa anga aine mombe dzaanga ainadzo. Saka ndakatosiya zvanda ndichitawo, ndobva ndachienda kuona iye mukomana uyo. Mupurisa wangu anoitwa Enias Nyawo. Ndasvika paya ndakasvika pari pamusha paBrian Dakashi. Ndakasvika ipapo ndikaona paine murume anga akasungwa maoko kumusana zvezvo kudai necheni. Murume uyu anga akakuvara masaidhi ake ese nemaoko ake. Saka kuti ndibvunze kuti zvinhu kwamatangira madiya handina kumbozinya kubvunza zvakawanda. Ndakati konaiwo murume unonzi ani? Ndobva ataura zita rake, zvafamba sei? Ndobva taanda ndiri nemombe dzangu ndiri kubva kuBhoera. Ndobva ndati ino zvakanaka, mombe idzi zvakamira sei? Saka iye haana kutaura zvakawanda ipapo, angotaura kuti ndabva nemombe dzangu Bhoera. Ndichibva ndati zvakanaka, ngatichi handina kubvunza zvemapepa kana chireka. Ino varume muri panapa mose, zvava zvakadii kuti ngatichitoenda kumapurisa, nekuti iyi nyaya inoda mapurisa. Takasumbuka nevanhu vanga varipo, varume vanga varipo, paiti iye Brian Dakashi, poti Enias Nyawo mupurisa wangu ini wevillage, poti Aaron Matope, poti Changadzo atiwanani. Ndopatakasumuka paya tichienda tiri murodhi kuti tiende. Ndisati ndasvika pamba pangu ini, takuda kusvika pamba pangu, ndakatena kunobvisa hembe dzandanadzo kuti tichienda tiri munzira. Saka ndakubva pamba ndobva ndakasangana naStanford Mujuru. Stanford Mujuru akauya achimhanyawo. Varume zvaita sei? Tine murume wetinaye panapa. Saka paya ndo patakachisimuka bva takuchienda naye. Tangoti fambe zvishoma shoma. Murume uyu vamwe vandanga ndinavo vakatanga kumurova, vachimubvunzawo vachimutaura naye. Saka ndo patakachiramba tichienda. Takaramba tichienda nenzirawo. Inini kwendiri aitaurazve kuti Sabhuku ndiri kufawo nenyota, ndaane nzara. Saka inini ndakamutaura ndikati nemwari, uri kuona nguva inoyi hapana petinoona tichambotenda tichaenda. Shamwari handei. Saka anga asikachade kuratidza kufamba chaiko. Ndobva ndati uri kutipedzera nguva shamwari, nguva inoyi yapera angatifambe tiri. Ndobva ndatora shamhu ndobva ndakumurova. Ndakamurovawo inini. Ndobva takafamba tichienda. Tatende takuda kunosvika kudhuze kuchikoro. Mombe dzedu tinadzo 7 nevakomana. Ndobva takasvika nepamusha musha washingira ichifamba uri pasaidi penzira. Mombe dzakada kumhanya pamusha paya, zvinoita mombe dzikakona dzinoona musha dzinomhanyirapo. Kitikiti bva dzasvikapo. Chifamba akabuda. Chii chiri kuita chimwe nemombe panapa usiku rumwe? Pakadedze wanza tabata mbavha nevanhu. Shinga akabuda achimhanya. Mbavha yacho iri pabhavha iri haana kukwanisa kuzvidzora apo futi pakumurova.
saka akaramba vachimufamba achimurova tichienda. Tangoti fambe atazotobudza ngatichifamba ngatihambe tichienda. Wone mukomana adi arwadziwa. Takuda kusvika pachikoro padhuze pane chiruzi chiripo. Tensen pakati teramuke Tensen akadonhera pasi muchirwizi imomo. Ndopatakamutora. Vamwe vangu kubva vafana kuenda nemombe. Vakafana kuenda nemombe vanoti Stanford Njuru, Aaron Matope na Enias Nyawo. Saka ndakazosara inini ndiripo, inini na Brian Ndakazhena chifamba tine mukomana uyo. Asi manje nyanga yakuitika ndekuti cheni dzanga akasungwa dzanga dzazvimba dzabata asikaeradzi kuziva. Saka ndakati varume imimi mamasvika endai munotaura mupurisa kuti ndine mukomana watasiya kuno kumuchitaura nyaya yenyu. Saka wakati nonoke kuuya ndobva tatuma Brian Ndakazhena akabva amhanya kuikoko obva anotaura mupurisa ndobva vauya vakauya nebhara. Vauya nebhara vakasvika paya ndobva aiswa mubhara vakamubvunza nyaya yakabva angomubvunza bva aiswa mubhara vatatoenda. Tisvika paya pakembi akati vamupurisa ndiri kukumbirawo mvura yekumwa. Vamupurisa ngwari pantu manheru vakati pana patina mvura mukembi muno mushamwari aina handina. Saka mvura yakaenda kunokumbirwa pana ticha ari mume yakatoera kuskadi. Akango achipawo mvura akamwa yese kahwa ndobva tocheta kuti ndipe imwe mvura futi. Ndobva uri kuona mvura yakaita yekukumbira hapana mvura. Saka nyaya yangu iri pekuti mupurisa akachizosara naye akati imimi sabhuku chidzoka ikumba muine mombe dziri pana patina danga munosvika ipapo. Imimi zvamati munoziva mombe idzi varedzi vadzo moya kuno kumangwana. Saka takanosvika mombe dziri kudanga kubva ndaenda kunoudza varedzi vadzo kuti hapana mombe dziri kunokanzwa nemapurisa munodikanwa. Pandakasvikawo paya pamba ndopandakasvika muri kudikanwa kunzvimbo. Tiri kunzi munhu wamakauya naye wamakarowa manheru amuka afa. Zvakanaka. Imi vanhu vane mombe ngatichiendai munopa mombe munodiwa mapurisa. Takanosvika paya ndobva vatonzi mombe munodziziva here dziripo. Saka kana mombe muchiziva endai munopiwa mombe dzenyu ndobva vanyorerana kubva ngozipedzera napo. Isi ndobva ndachisara tiripo. Ndakazosunga. Nyaya ndinayo nhoroondo yakaitika iyo kuti takarovawo Tensen ifamiti kusvikira pakufa. Pakupedzisira apo nguva kujamba ndiri kuona kuti wakarova achipuwa miti kusvika afa. Handiti izvanofanirwa kutaura izvo kuti takarova achipuwa miti tiri vanhu vakati kusvika vafa. Takarova Tensen chipuwa miti tiri vanhu 7 kusvikira pakufa. Naimurova nei kusvika munhau. Sekuwanda kwatakaita umwe nomwe anga yaitwa umwe aishandisa shamu, umwe vaingoshandisawo dzavaishandisa vamwe maoko vamwe vachidaro. Iwe zvitaurire zvati kunzwa murini. Inini ndakashandisawo shamu. Kushandisa shamu. Saka ndinotaura kuti anga atorowa kare. Kutaura chokwadi pamberi paMwari. Tensen ndakasvika arohwa kare. Ndakasvika Tensen akuwara masaidhi kwese. Hondo yavo inofanira kunge yanga yatotangira nechekunhambo kwemusha waDhakazi kune mamwe maruware. Pandakazoziona hono yayo kuti shuwa ndokwa zvakatangira. Ndipo tazosungwa takauya nemapurisa kuti vada kuti vaone pakaitikira zvinhu. Ndokwatakanzi takatangira kuno ndokwatakanongwa bhutsi yaTensen 1 imwe yavakanga vainayo. Ndopatakachienda kwakuchizoona kwanga watangira nyaya. Tikaende kubhutsi yacho. Yakaenda nemapurisa. Takaenda nemapurisa. Chipuwa miti. Tensen. Moi. Ndizvo here maurayirwo wakaitwa. Yo Gandhi. Santi baba. Yo Gandhi. Soko vanzo nani kubo. Ndozo vanenge vachishandisa. Yo Gandhi. Opa wakasvika iwo ndakakuudza mashoko ekuti chi. Hana kuti sabhuku zvamauya zvanaka. Ichokwadi. Saka wadi kuzvitaura. Saka kusirira pamwe usasirire. Taura zvese nemaurayiro wakandiita nekuisa mubhara nekundimisa
sikadhi yemvura uchindirowa zvawaita ukatoda kudaro ipapa patosimudzana wakajaira seri kwainitamisira nguva yangu iwewe ndomunhu wandiri kutoda nhasi iwewe taura chokwadi waindirowa neshamu iyoyo shamu inouraya totaura zina nebasa rezimari ndozva uri kuya kugadzikira vanhu vese panapa unitaura zvakutaura izvozvo inda uchinyepa iwe taura chokwadi apa ndomaurayira wakandita iwe pawakandimwisa sikadhi uchindirowa uchindiponda musoro waiti chii inda uchiondiona kunge ndakapusa kangani pawaishandisa mushonga iwe uchizoona kunge wakangwara totamba nepfungwa dzangu tsanangurira mambo zvakaitika kutoda uya kuda unyepa panapa ukatodaro zvakuda kuita izvozvo iwe inini newe handitorina ukama ende iwewe ndiwe wandiri kutoda ndiwe sabhuku wandakauya iwe kwandakauya ndabatwa muchinditi ndaba ndikauya kwauri ndikati sabhuku zvamauya mondiyananisa ukataura kuti kudii uri sabhuku rudzi munhu anouraya vanhu wakataura kuti kudii pedzezvo mombe dzacho modzigowana futi mombe dzacho wakadzisa kuti iwe unotanga kurova munhu wangaunza kuti aba pawakabvunza waona kuti abva nemombe kuboya ndiri kutaura newe saka iwe pawakatanga kundirowa mombe dzacho bva wadzitora bhutsu iyo imwe yacho wanga wainayo iwe ndo yawaishandisa iwewe waifunga kuti iwewe ukaita zvawakaita nebhutsu yangu uchifunga kuti zvinopera 16 years dzese uchifunga kuti zvakapera ukauya 2019 kumbao wobva uya wobva wati 10 cent kutaura nehama dzako wobva wadzokera muna mei wouya woti 10 cent kutaura ufunga kuti zvese zvondaisa zvona chitsanangurira mumambo kundirurowa kwakandiita nekundipedzisa kwakandiponda musoro wangu nekundikanda pasi nebhara nekundimwisa mvura uchindirowa uchitifamba zvese ndiri kuzviziva taura chokwadi aiwa nhasi handisi kumborina mufaro newe iwewe ndiwe munhu wandiri kutoda ndiwe munhu wandaitoda iwe zvokuti zvese zvauya nazvo izvi ndikazvifunga futi kairi katatu inengutsinyewo risatani sabhuku anoita mwoyo wakadaro motaura futi mombe dzacho mogowana mombe dzembavha dzacho dzakaenda kuti kana ndiri mbavha chitaurira mwoyo zvakanaka ndisida zvokutaura newe ndisi handina kana kukama newe ndiwe munhu wandiri kutoda taurira zvakanaka mwoyo ngaasade kutamba nepfungwa dzenyu mungati shamu ingandiuraya ngaataurewo ndakasvika paawe wakasvika wakandisunga pandati sabhuku zvamauya zvanaka bva andita sei chitsanangura kuti wakabva wandita sei hausi kuda kutaura taurisa iwe sadoda kunyepera kuita tsitsi dzina nebasa iwe handitorina handisitomboda kana ani newe taurisa getaurima ndozvauinga panapa udaunganidza vanhu apa unenge uchinonoka nezuva nakudza kuti tinhai mombe dzangu nekurumidza unenge uchiita zvako manje uchadzokera nadzo mombe idzodzo ukaita zvekutamba hapana anonditaura ndokwanisa ngoti vanhu wese handekumba wozodzoka nadzo uone kuti muchisvika pari kupa vanhonga wakajaidzwa stereki risatani yemunhu handitodi ukuona pa ndina kana kukama newe ndiwe munhu wandiri kutoda nhasi taura zvakanaka fuck off man ndozvaunga uda kugadzikira usabhuku wakaita sei usabhuku anoroya zvakadaro shit man ndisitombo nhasi handisitombo mwoyo ndakatsamwa ndiye munhu wandiri kuda ngatsanangure maurayiro akandiita kuti zvauda kutaura uda kuswedza vanhu mahara panapa wouya futi nenguva dzaunoda ndiye ndakakudza time wouya nenguva dzaunoda uchizviita kunge wakangwara waifunga kuti mishonga haiexpire fuck off man taura waunga padarika wauya nezvinhu zvako uchatyei kutaura uchanyara nyama ikananikwa yatonzi ibe saka nichitopedza nyaya yako upedzera nemunhu watogona itinotoona kuti kutsvata ngozi kuiripa saka nikana watofunga izvozvo nehama dzako navanhu vakakubatsira chireka kuti vaizoite fanifanika vanoenda nekuti akamanikidzwa gandi kuripiswa zvinhu zvisirizo zvaasina kuita iwe taura zvese panapa you are protected nedare hakuna anombogumbuka achiuya kusimuka kukurova kana kukuponda wamaoko amambo iye Tennyson ari kutonzwa zvandiri kutaura iwe taura zvakaitika ende maurayiro amakamuita exactly hapana chichashisa panapa tatova panyaya panguva yacho nekuti chinoripwa kuuraya munhu saka ndokwamakatoita kuuraya munhu saka ndochamakuripa kupedza nyaya totokutenda stereki kuti warwisa kana wabatsirwa nehama dzako kana nani hama dzako idzidzo dzitende stereki nekuti dzakuburitsa munjodzi umwe wako nepunga pari zvino handizivi hangu hama dzacho kana pane dziri pano vakutoenjoya because vanongorwadziwa kuti takabvisa zvinhu zvakakonzereswa naningi asi
zvatova right kwavari. Iwe usatye, taura, hapana zvaanokuita kana ari mudare. Pamusoro wemambo, inini pachangu kana muine mumwe mendinenge ndakangatadza kutaura ndajamba, ndinokumbira uregerero pazviri. Kanawo tichibatsirwa kuti apa pakazodai handina pendinouramba, pese ndinogashira kwete zvekuti vayoda kuti manikidzi, asi kugashira kuti tichiyanana kuti apa pakazodai uri kungana ndinogona kubvuma kuti zvinhu tiyanane zvakanaka. Zvaari kutaura izvozvo haana hasha maningi. Zvaari kutaura izvozvo vanhu pane ziyana rinofamba raakuzoti hakangonyeperwa, haana kupondwa, haana kuurayiwa, pane zvakangoitika. Kana ukataura kuti ndakarohwa neshamu, shamu for sure hapana angabhirivhe kuti ngauraya munhu. Saka ndo zviri kumusimudza nduru. Moyo kutaura chokwadi, patinenge takawandawo mushamu dzinosiyana mukurova, tatakawandawo uye kwava usiku. Saka inini kana ndakarovawo futi auzozivi kuti warova pakari pakwadzamo, ndakarovawo zviro kwazvo ndinobvuma. Kana ndo zvinotaura wakutanga kutaura ndakarovawo. Vanhu vanorova zvakawanda, uyo anorova napa, uyo achirova napa. Pane mumwe anongorova padiki diki wotofa, asi wakarova. Ndakarovawo, handina kuziva ndatotadzira umwe. Ndo zvaari kuda kunzwa, kuti kana nyaya yako muchipedza tichiti yapera yapera, kana tisati tati yapera inenge yasara ine mumwe maisina kunyatsotaurwa. Saka nhasi chimbopabude futi pekuti nhasi uno ndauya nemombe dzekuti ndiripe munhu wandakaponda. Wakazviita unyatsozviziva, tizive kuti uri kuripira zvawakaita. Nhasi uno ndauya nemombe dzekuti ndiripirewo Tencent Pyramid wandakaponda. Ndauyawo ndakaperera kuti ndinoda kunoti ndiripe zviro kwazvo, ndichigashira mhosva yangu. Pamwe pacho pari kunzi izvo waikamurowa uchimumisa skadi ndizvo ipo pada maningi unzwa ari kupataura kuti waimuti ukamurowa umbomumisa skadi papa pari kupada maningi. Kada kuti upabvume kuti ndizvo here? Handizvozvo zvakaitika. Usati ndizvozvo, kuti ndizvozvo, sezvo zvawakaita. Saka nyaya yako ndozvawakaita. Apa kana ukataura zvinoti vanhu vese vagutsikana, because vanhu havasati vaziva futi kuti munhu anourayiwa, akaurayiwa zvisiri izvi anogona kumuka. Asi nyika iri kutoona kutoti tisatambe nemunhu. Zviro kwazvo. Saka niwe sununguka pakuzvitaura pamberi pevanhu kuti I did it. Zviro kwazvo mambo, zvakaitika zviro kwazvo. Ndakapara mhosva. Asi ndakatodzidza kuti kunyangwe ukaona ukabatwa nehasha ukadi usasvika pakupedza kuita hasha dzako pamunhu. Zviro kwazvo ndakatadzira vanhu Pyramid. Ndauya zviro kwazvo kuti ndokumbirawo kuti vandigashirewo ruregerero rwangu. Ndauyawo nemombe dzangu dzandauya nadzo. Alright, ke kupedzisira sabhuku kwachiPyramid makachovhewa here? Wai makafunga kuti mudai vakauya here kuti iwe tinoda kuti utiripe nekuti wakauraya vakauya here kumba kwenyu? Murume uyu murume iyo wamakauraya Wana zvirume rakadai rakuti pamusoro emamweni vakakateera vese pasikurukota. Murume uyu wonguti ngaagona kushandisawo mvura dzeminamatu kana kushandisawo
vanovhara asi anga akanyarara ake asi ane simba. Taura chokwadi mumhuri yekwedu mamusina kumira zvakanaka. Hazvingaoneki zvazvo asi kuti vana vedu hanzvadzi dzangu after 2 days makomplaini ega kuti zvinhu hazvasi kurara zvakanaka. Vaione vanoti vanodzipwa, vanoti vanenge vainaye murume uyu vachivhiringidzwa murume. Ukaenda kuno uyu mwe hanzvadzi unonzi vanofona nhasi, ukaenda kuno uyu anofona nhasi. Kuno kundasangana nechi ndina namai vari pano. Zviro kwazvo pamwe pacho vakunga vakutondinzwira kuti varamba vachinditaura kuti kwadai taane dambudziko kubva patabva panapa patabva padare pano zvinhu hazvinomira zvakanaka. Shuwa ndaona sekuru wako pano. Zviro kwazvo vari pano. Vari pano. Zviro kwazvo. Vabva kumavango dzasu. Wakavashungurudza, uri kutovashungurudza neubenzi. Izvo zvinorwadza. Enawo tingarebesa. Tipuwa miti. Munhu wako uyu ari kutenda, ari asarenda. Ari kutokumbira ruregerero, asarenda. Ndomunga hapana rimwe soko randingataura. Kandi. Alright. Pane vari pano. Tinawo vatori venhau. Venhasi vari pano. Pane vamwe vaida kuuya futi nonga havana kuzouya. Tine muchinda Shumba. Ewe ndachida kubvunza kuna Vagandi kuti mataura matambudziko aisanganikwa nawo nehama dzenyu oimimi. Ini ndangu pachangu ndoda kutaura chokwadi ndisina asiko kuhanzvadzi dzangu kuvanasikana uku hakuna kumira zvakanaka. Vanga vari mudambudziko every atokoti usiku wega uyu ukabva apa unoenda kuno uyu, ukabva uku unoenda kune imba iri, ukabva unoenda saka nenguva yakadii zvatanga izvi? Ndikati takabva panapa 3 weeks tabva panapa pane dare ranga riri panapa rava mujuru vari kupa mutongo kubva ipapo hazvina kumira zvakanaka izvi. Uyezve pane nhau yataurwa yebhutsu, makaita sei nebhutsu iyo? Pamwe ndakakakama zvangu asi bhutsu yakatorwa nemapurisa kubva kurware kwainga iri kwatakatoionawo kuti iri ikoko. Ikatsvakwa kumapurisa inotooneka. Vakanga vainadzo zviro kwazvo. Manje muchaita sei ari kuida bhutsu yake? Asi munhu anenge asina kuzinga nadzo panga ainadzo zviro tinogona kuti ndigashire dambudziko iroro. Iwo unoiona bhutsu iri unodzokera nazvo iri onzo ndoda unijairira kutamba nepfungwa dzangu. Unoiona bhutsu wakaishandisa bhutsu musuno handina kuya ndichikubvunza here kuti mombe iyo yauri kudeketera uri kuideketera dziripi mombe dzakauya nengani? Ndabva pano padare ndakanzwa kuti Gandi unofanira kuya nemombe 27. Ndabva panapa ndazwawo kuko ndichinzwawo nyaya iyoyi ndakanzwa kuti makanditi Gandi anga ari sabhuku ndinoda mombe dzangu 27 plus boots nehet zviro kwazvo kuita mombe 30. Saka ndauya ndakadaro. Waine bhutsu dzangu? Yeti iripo? Paita kadambudziko ndinokumbirawo regere ipapapo. Ndanga ndine mombe dzangu zviro kwazvo nezuro asi imwe yacho yakanditiza yakaita sei? Yanga chimukono cheblack. Handi wangu waideketera iwe. Ukada kuita zvauda kuita izvi. Zvauda kuita izvi. Ndokwanisa kuti dzimwe 10
Wanzo. Usaite zvoda uite. Siyana nazvo. Kanoda kutiwira. Handichaiti. Zviro kwazvo handichaiti. Saka wauya ningani mombe? Nhasi ndauya nemombe 28. Ko 30 dzacho kuti dzimwe 2 dziri. 2 dzacho ndinotokumbirawo kuti kana zvichigona mukanditi ndofunga kuti pamwe ndopetosvika pamwe pamwe vana vatodziwana. Radziwa. Ndiye ndine mombe 28 ngoza inzwaro. Moyo. Ndiye ndine zvihafu hafu. Kuti ndoenda nemombe 28. Mubvunze zvaakadziita ndaka chanchiri chingani. Ndikamudza kuti siyana nekudeketera kuita mombe. Hadziuyi. Mombe idzodzo dzaangashanjira hadziuye. Dzinototiza. Siyana nazo zvauri kuti. Ukada kuramba uchidaro ndokwanisa kuti dzimwe 10 pamusoro. Ukada kuonererwa zvauri. Siyana nazo nezvauri. Chiudza hama dzako dziuye nemombe. Chiregera zvawakadziita dziuye mombe. Pamwe zvezvi dzatowa. Siyana nezvauri uita. Ukunzwa? Asi iwewe nhema inanjaidi. Sorry. Asi iwewe unochimbozviitira. Unenge uchiti but wapupura vanhu ndiri murume. Saka ungoti kana ndiri murume ndingazotadza kuona izvozvo. Moyo. Mukunzwa mashoko angu. Ndiri kwangu. Uyu ngasiyane neizvo zvaari kuda kuita. Mombe iyo ndakamunetsana nayo. Ndikamuudza kuti mombe uri kuideketere iwe akambovhara nejira reblack achifunga kuti ndimunhu. Iye. Siyana nezvemushonga zvauda kuita. Unoramba uchiomesera. Nhasi ndikabva panapo usina kundipa. Hanzvadzi dzako dzese dzinomuka dzakafa. Kudzipa kwaikwai kwandiri kuita kwaikwai ndaida kuti uripo. Zvauda kutoita nhasi izvi kunditsamwisa kwauda kuita. Unokwanisa kusvika izvezvi kana kutofonerwa manje uri papa. Kuti wafa. Ende ndokwanisa kuvauraya kana 3 ka1. Unoziva kuti ndiri murume. Saka zvauda kuita chibva wapagadzirisa izvezvi uona zvekuita izvezvi. Apa nguva futi. Time. Haukoshesi time apo kandiuraya. Kuita zvaunenge weida kuita. Uda kuita mushonga. Siyana nazvo zvaunoita. Moyo. Handiye ndine mombe 28 dzimwe 2 dzisipo. Dzingatosari. Toenda neyo dzimotikari dzatova nadzo. Ari kuziva zvaakadziita mombe. Hadziuye. Dzinototiza. Dzinozviziva kuti kune murume handisi ndonda kene. Wanzwa. Saka woita sei? Ndinokumbirawo. Ndinokumbirisawo. Mundoregerero. Ndinokumbirisawo. Kuda kukumbireya. Kuti ndakatadza. Kwazvo ndakamutadzira. Zvawakaita izvozvo pamombe. Sadara. Ukunzwa? Mazvita ine. Ndinoona ndinoziya. Hana kumbokuudza izvozvo kuti mombe uideketera. Hana kukuudza. Ndakadaro. Saka nei uchiita naro. Uda kundiratidza. Unoziziya here kuti ndati ndokwanisa kuomesera hanzo. Izvezvi dziri 3. Izvezvi ndozviita. Kana iwewe futi ndimbokubata ipapo. Saka ita zvekuti mombe 2 idzodzo dzandizivi kuti uchaita sei. Ko bhutsu dzacho dziripo. Yeti yacho iripo. Saka bhutsu pawakadzibata wakati tenise nchini. Ko bhutsu idzodzo. Moyo. Handisi munhu wekuti anojaira zvaanoita zvokuti anombovhara nejira reblack anombodeketera mombe. Ndozviona zvese ndakasozviona kudhara.